Inini ndine kupokana nevanhu vari kutaura ivo vachipikisana kana kuti vachinyunyuta nezvakaitika nezuro. Chandinongoda kuti nditaure ini ndechekuti kusaenda murodhi kwakaitika nezuro kana kuti kuenda murodhi handione zvine mutsauko, because the whole idea was kuti isusu tiite disable the economy, tiite disable Mnangagwa, and the whole idea was to remove Mnangagwa. Saka whether vanhu vakapinda murodhi kana kuti havana kupinda murodhi, the effect is the same. One, the economy, tikada kutarisa isusu kuti hupfumi hwakarasika muZimbabwe, kana kuti the income that was lost by people not going on the street yesterday, yakakura. At the same time, gwara ratakanga tinaro isusu, chinangwa chakanga chiripo ipapa ndechekuti tiri kuda kubvisa Mnangagwa negovernment yake. This is just one step yakaitika nezuro. Saka hatiregei kuora mwoyo nekuda kwokuti isusu vanhu havana kuenda mustreet nezuro. Vageza vakazodeedzera ivo manheru vakataurayo kuti takumbosuspenda. Kune vakanga vasina kuzvinzwa, vageza vakadeedzera vakati ivo ndakumbosuspenda mademonstrations aya. Not because vakundikana, but vakasuspenda mademonstrations aya nokuda kweinformation yavakareceiva. Kune intelligence yavakareceiva ivo yekuti kwanga kuchida kuti kubhombwe maplaces akati kuti nezuro. Vabhomba kudaro, zvanga zvichaiswa zvanga zvichanzi izvo vageza ndo vaita izvi. Zvobva zvapa ku the whole world kuti ivo vageza is a terrorist. Zvopa kuvanhu, zvobva zvasvibisa mwoyo yevanhu kuti honai vanhu vese vafa ava muzvikoro, mumachechi, mumashopping centers, kana kuti ivo pakati pevanhu vari kudemonstrate ipapapo vobhombwa vamwe vanhu vobva vafira ipapapo. The blame yoenda kuna vageza kunzi ndivo vakonzera zvose izvi. But vageza havana kupusa ka? Havana kupusa. Vane intelligence dzavo dzavanonge vachiwana. Saka vakabva vamisa vanhuwo kuti imimi musaende mustreet, ngatimbosuspendai. And he went on to say, ndiri kudzoka musi wechitatu manheru. Kana ndadzoka musi wechitatu manheru, tatova panext stage. And the next stage yacho iyoyo is going to be very crucial. Mukateerera video yavageza iri kutaura zviri pachena chaiyo kuti ndiri kudzoka, and ndadzoka apapa ndakuenda kufinal. Saka ndiri kushaya kuti inini vanhu vari kutaura ivo kuti zvakakundikana, zvikazodii vanhu vakatadza kuenda mustreet, vageza vakazomisirei vanhu kuti vasaende mustreet. But it was for the good of the people. He was trying to protect the masses and also removing people from from the bombings dzanga dzichida kuitwa na uyo mwana wageza. Saka ngatiregei kublema vagweza
nokuti ngatitotendai vageza kuti patasvika iko zvinezvi ipapapo, patasvika ipo zvinezvi hapana ani akambopasvika. Mademonstrations ese akamborongwa before haana kumbotisvitsa patiri ipapapo kuti vanhu vanotiza, vanhu vangani vamanzwa imi vakatiza muzimbabwe zvinosanganisa naiye wacho Mnangagwa wacho akatizawo futi, vana Mutsvangwa vakatiza, vana vake iye vese vaiye Mnangagwa vakatiza, so many people vakatiza iko zvino, vamwe vari muZambia, vamwe vari mumaneighboring countries, vamwe vakatoenda kuDubai. Hakuna kumborongwa demonstration yakadaro. Saka ngatiregei kungotarisa kuti isusu zvatadzika sei. It's a stage. Hondo hairwiwe ichinwinwa nezuva rimwe chete. Hondo haiwinwe nema-hours. Zvinhu zvinoenda nemastages. Tarirai hondo yekuUkraine kuti yakatanga rini. Kune makore mangani iko zvino. Zvinei moda kuti yenyu dai yakangopera nema-hours. Don't forget kuti Mnangagwa has been planning all this for 8 years achipinda achita paakatora chisimba kubva kuna Mugabe. Ndonzwa vamwewo vanotaura ivo kuti hatichadi kunzwa nezvaChamisa, hatitomboda kunzwa uchitaura nezvake, wakatadza kutaura sei ipapapa, sei usina kudhonza vanhu vakapinda mustriti panguva iyo yangaita kuitwa maelections nezuro. Chamisa is not ZANU-PF. Chekutanga, the fight iri kuitika muZANU hainei naChamisa. Saka Chamisa waipindira papi pa? Chamisa wakataura iye akati inini handimo mazviri, hakuna akambouya kwandiri achiti tigare pasi titaure nezvazvo. Saka maida kuti ataure kuti yes, inini ndakataura, inini ndakambotaura nevanhu ava, inini tikawirirana zvakati. Kana vaine meetings avari kuita ikoko nana Geza nana Chiwenga vacho, moda kuti anga achitaura iye pachena kuti yes, ndakaita meeting nana Ningi, zvobva zvamuisa iye pachena kuti saka uri kushanda nevanhu ava. Chamisa akataura kuti inini handisisina party, ndakabuda inini muCCC. He is an independent person. Akataura akati ndichirimo mupolitics. Asi politics dzacho hadzisiri dzeZANU. Saka vanhu ngatinzwisise ipapapo so. Nokuti tiringotaura kuti wangofungawo zvawafunga, ungoda kungotaura kuti vaChamisa, vaGeza vazotiti zvakati. Geza akagona nepaariko zvezvi, ngatitarisei zviri mberi kuti chii chiri kuuya next. Haana kutaura kuti varume ndakundikana zvakaitika nezviro izvi zvo ndakakundikana saka ngatitogumira ipapa. No, he said he is coming back on Wednesday. Let's wait. Why can't you wait and see what is to come? Ndipo patinonetsa ipapa maZimbabweans because tinoda kuti tibva tatarisa kuti zvinhu zvese ngazvigadziswe, zvibva zvapera nhasi chaiye, zvibva zvatoitwa nema-hours, zvibva zvapera zvese izvi. Iwo hauna kukura nezuva rimwe cheteyo. Wakatora makore mangani kuti uzosvika pakunzi kana kuti wane 30, wane 40 years. Asi unoda kuti hondo ipere ne1 day. Ingotangwa nekubva yapera in hours ipapo. Ngatigarei pasi titarise zviri kuuya. Kurongwa kuri kuitwa ikoko kwese ikoko ngatimirirei tione. Zviri kurongwa kumashure uko ima hamuzvizive. ZANU-PF inogona kucelebrata ichitaura kuti public yakanyadzisa vavengi. Ndaona inini Makuseni anaya Mutsvangwa ari pa press conference apa achitaurawo matuzvi ake anotaura ipapo. Who can listen to Mutsvangwa at this day and time? Mutsvangwa munhu wekuti mungateerera here pari zvino? Mutsvangwa is a political prostitute.
anoruma kwese, akaruma uku wofuridzira, woruma uku wofuridzira. Nhasi Geza demonstration vanhu havana kuenda mustreet nezuro, saka iye wototora that wototi takabudirira nekuti vanhu vakatadza kuenda mustreet, wototora sekuti vanhu vakasapota Zanu PF nekuti havana kuenda mustreet, havana kuteerera vaGeza, oona sekuti iye ndiye akateererwa manje. Mutsango ari kuzvinyepera. Vanhu ngatigare pasi titeerere vaGeza, ngatimirirei tione kuti Wednesday is not far. Wednesday ndimangwana kamanheru, saka ngatimirirei tinzwe.